journey with you. Allow me to share with you. Allow me to share with you. Allow me to share with you. So I think in those zvenge chitika gaya man I think zvanyanyisa ndobva ndoenda pambira ndinotasa dumbura kuti is this me? Is this me? How can I have a big stomach like this? How, like seriously speaking? Ndobva ndabva ndopfeka chinedzisi changu kaona nedzisi chidumbu chine chakaita kuta museve kudai. So ndoti Jesu wai ndositara kudai ndoti Jesu wai ndotara huro iyi manje ndoona kuti huro yachona hazvisi kutomboita yakaita kunyura mukati Jesu. Ndomboenda kumapikicha angu a 2018 2019 toti but what happened? This happened. I can't blame anyone, guys. So that's basically of not eating while you were eating. Kuti uzosvika pakutadhunda kudai apa guys. I feel like being tandamounded. Handizivi zvandichinzwa apa unoziva zvinoita Satan murevi wenhema nekuda kwekuti unotanga hwakuda mafrench fries. Wochinza wakufana kuhlasela otanga hwakuda chicken chakanyatsa kufuraiwa ende nango 4 kwete imwe ndosonotanga kuda kuhwa guys ka. That song yekuti allow me to enjoy myself ka panguva ino ndinototi no that song should not be sung at all because guys upenyu hwangu haunomborimisa zvakanaka. Ndinotovata kuda ndatoita manightmares ndichingorota macomments evanhu vachiti hlasela ndikati hazvina kushata hazvo nezvigubhu zvemvura nechiko guys. Upenyu hwangu haunombombira zvakanaka like seriously speaking zvonaka zvongodiwa nemunhu wese. Apa pamwe ndiri kutoita kuno ndatotiza wekera mukudze kuti ndiitire hangu kuseri kunoko hakuna light guys. Even in the other video hamuchazoona ndaposta yestory time ndiri kuchivedzi inenge iri little bit dark hamina zvaikaita because room ino haina light. Ndamuka makuseni ndinotsvaga midza Milton Mbira ndamushaiwa Milton guys ka habatiki. Saka ndamutsvaka kuti auya andigadzirirewo light ndiangatogona because ndianga akachibvisa saka akati like takashaiwa zvipikiri zvokuti rimwe light racho rechi2 saka ndiri kutogara mucherima. Hey people guys ndikuseka nhamo serugare but guess what? I took heed of all the comments you posted yesterday. Oh my God, wakapopota, wakatukana comment section. Ndaiverenga ma comments and I was like, okay, I think ndinofanira action because masimbira angu ndofunga vanhu vazhinji vamwe wana mumafarira shuwa ndofunga nino ndakazviregedza. And I mean I'm thinking Jesus Christ, why me Sharon? How am I gonna survive without fatty foods? But I think ndinofanira kutodzidzira because the situation is getting out of hand from the way I was seeing this. Mazuva zvandisekesa manje kati ainita kwa okay kunotsvaga malemon vanhu hopo vaita kuti textra achindudza masuggestions akasiyana. But this one I once used it 2015 yekusvinira lemon mumvura ndo yandaiita asi ndaisala plus ndaisala zvinhu zvemafuta ndakatomboita munhu uyaya waingola madhokocho ndo zvandaiita. So but then to my surprise guys let me just warn you to all those people who like food like me, please whenever you want to eat tell your mouth to stop it because these things are expensive. This is just 1,000 bonds, 1,059.85 cents bonds. Kungosvinira lemon mumvura kuti unge uchihlasela. I know kuti vamwe vanoti lemon rine ma health benefits akawanda. I don't know, maybe to work, maybe not work. Like seriously speaking, I am in pain, like severe pain. I don't know, right? It's only warning now, guys. My food, hey,
gore kuna kuna chakanaka icho chichantozi uchobikwa sei this one and this ichobikwa sei. So guys, if you know kuti broccoli iyo mwatovhurikira kudona broccoli inobikwa sei inonaka yakwete ndinongokwanisa inotaura kuti ndikwanise kudla nechunhu ichi mushroom handitoziva hangu kuti inobikwa sei. Please munongondiri boxa uchindiudzawo kuti zvobikwa sei nyange ndikakwanisa hangu nemunyu for how many minutes what mokwanisa mungondiudzawo zvonaka kunaya vanogona kutaura kuteka. How God, why me? Like seriously speaking, why? And this is the entire full package. I feel so heartbroken. Like seriously, why Jesus Christ? I mean, I would be like, what did you call it? Like a rabbit. Jesus, help me. I know this is healthy, but frankly speaking, ndangwanozjaira zvokukodla chivheji saka ndaterera ndototererawo ndangoti Mwari dai maita kuti mari dzavo dzachabude nekuti nezvimwe zvinonzi zvibheri handitozivi kuti ndatozvisepi chigaba chatoni muku uyawo zvendiigira zvandasiya pakicheni unity nemacucumber but ndofarira aya akati rebe anonaka aya kwete mamwe mapfupa macucumbers. Guys, this is me trying to change my diet. Ndikugirawo mabheri andasiya chimwe chinenge chiuyu zvine zveblack. So this I think ndofanira kumanya ndachibvunza shamwari yangu kuti gym yekuglenview 7 inoita mari. Saka andiudza my friend Prudence useya ndiye anga achitondiudza kuti gym yeku7 Glenview 7 ndakamboiona nchienda kumba kwavo saka ndoenda ndichimubvunza. Izviwo asi ndakambozvidla here ndazviona guys paYouTube nachigugula. Guys, by the way, that thing chandakaita sei chandakapiwa checha ndasingazochinyatsoshaswa sei chekutamidzima kudai so saka ndazvandazoita ndaenda paYouTube ndikamutarisa kuti chinomboyatsoshanda sei chinhu ichi ndazvionawo vamwe vachikweva vachita sei. Asi guys, let me tell you the truth, the pain of not eating while you were eating kuti uzosvika pakutadhunda kudaika apa guys panoitwa kuti I feel like being tandamounded. Handizivi zvandichinzwa apa unoziva zvinoita Satan murevi wenhema nekuda kwekuti unotanga hwakuda mafrench fries iwe uchinza hwakufanira kuhlasera otanga hwakuda chicken chiya chakanyatsa kufura iwe aende nango 4 kwete imwe ndozvaunotanga kuda kuhwa guys ka. That is song yekuti allow me to enjoy myself ka panguva ino ndinototi no that song should not be sung at all because guys upenyu hwangu hunombonimisa zvakanaka ndinotovata kuda ndatoita manightmares ndichingorota macomments evanhu vachiti hlasela ndikati hazvina kushata hazvo nezvigubu zvemvura nechiko. Guys, upenyu hwangu hahunombombira zvakanaka like seriously speaking zvonaka zvongodiwa nemunhu wese. Apa pamandi kutoita kuno ndatotiza wekera mukudze kuti ndiitire hangu kuseri kunoko hakuna light guys. Even the other video amuchazoona ndaposta yestory time ndikuchivedzi inenge little bit dark hamina zvayakaita because room ino haina light. Ndamuka makuseni ndinotsvaga midza Milton mbira ndamushaiwa Milton guys ka habatiki saka ndamutsvaka kuti auya andigadziriro light ndiye angatogona because ndiye anga akachibvisa saka akati like takashaiwa zvipikiri zvokuti rimwe light racho rechi2 saka ndikutogara mucherima nekuda kwaizvozvo guys. So mavhidhiyo angu amuchange muchiona ndichange chingomaitawo pamwe ndiri pakona pangu panapa but mukaona ari dark it means kuti handisandane light muroom mangu ina ndigoni kuisa globe kana kuisa light racho handizvigoni saka ndikatongomirira kusvika ndamuwana midzo kuti auya andisirewo light. Asi mavhidhiyo angu ndechiti hangu seri kuno
kuti handisaitira mwe noisy. The live stream ndakanoitira kuseriko because ndokwavane light, asi maybe recording is different from live stream because ndechimbotaura ndiseka ndegawo guys. So ndikawana energy, maybe I'll do updates angu today. You're gonna do 2, no, 3, but definitely I'm gonna do a story time. Yekugona rejo. Oh guys, you don't wanna miss that one because yoka. Imagine kupinda na Verisa mukati megona rezvoumuya, wapinda mukati megona rezvoumuya, mota yopera petrol, yapera petrol apa you are on your way kuinda kwamuda kuinda kwachoni, apa hamusi kukuziva, you are being directed in a sign post, you don't even have a tour guide. Guys, that was a life not to repeat again. I will never, ever repeat what we did. On top of that, magats apekuti you stay ndoda kuinda kwacho kunomwira zvomvura. You want to go there, you go there. We will let you go. Guys, let me tell you the truth. From that day handikona zvopedu. Handidi zvakare kufungwa kuti ndinapinda mujango kuti ndinoda kuenda kunoona mhuka. Saka ndo story time yandiri kuinzira page 2. But guys, anyway, I'll be seeing your comments. I'm just say I really don't mind. Angu kuti vanontaura zvakasiyana about my weight. I know what caused me to be like this. That was like the lumo guys. So I'll try to work out. Don't join any kupi. I'm trying to also change my diet. You know, maybe they're gonna kukunda kunomanya ndokosa kumanya maybe nana muku. I have no idea. But warning to Washington, my brother, I know kuti kana kanga uyaka and out neni food yangu. Guys, I'm gonna become a vegetarian for like 30 days to come. So Washi, I know you very well, my friend. Good to church, doctor, you know, you know what I mean, guys. But my brothers are baba. Good name torana. Guys. But it's nothing that's like very serious. So that's basically pretty much it, guys. And they want to put quite a say like I'm not that offended. I'm just saying and show now. I just say that because that's the truth. We can't change reality. Ndoshiripo. And it means good maybe, you know, I should also change, you know, it's okay form one manji. Saka and botam jangun kana stisa. You should exchange to say man I think is anyanyisa. Never know the pambira do not test up. Is this me? Is this me? How can I have a big stomach like this? How, like seriously speaking? Ndo banda ndopfeka chinedzisi changu kaona nedzisi chidumbu chine chakaita guta museve kudai. So ndoti Jesu wai ndositara kudai ndoti Jesu wai ndotara huro iyi manje ndoona kuti huro yachona hazvisi kutomboita yakaita kunyura mukati Jesu. Ndomboenda kumapikicha angu a 2018 2019 toti but what happened? This happened. I can't blame anyone, guys. So that's basically it. And hopefully, hopefully, I can share my journey with you. Allow me to share with you. Allow me to share with you. Allow me to share with you. So I think in those guys. Thank you very much. My suggestions. Kuti zvinhu zvandokwasa kuita kuti ndinge ndichita sei ndichikwanisa kuita suppress my appetite. Maybe I'm having that quenching kana kuti amendinoiti ichi kana ndoti and this what heavy appetite so maybe that's what I was having or that's what I still have. But something but it's maybe the container which you feel like eating non-stop. I don't know, maybe nema worms. Guys, you don't know, maybe not, I have no idea. So yes, pamasonda noteera zvechinjeko chichaita sei, guys, like help me, pray for me as well. So yeah,
tichafamba tese pakusimba nepakuonda. Cheers. So ndarega ndimbenda sei ndimboenda pasiko hembe dzangu chaidzo dzichakwana trouser ndichazokwana hachasvikumusoro saka apa pasikeo patakuinda ndopadhuze mbudzi pasikero apa zviro mangani 123. What? 123? 112. 112. Kuri kuseke izvi chekwe Chipointi, chipointi, kuendepi yabva